tinoramba chikutendai mwamutsvene, tinoramba chikudza zita renyu rakatendeka, tinoramba chikuongai mwamutsvene mangwanani ano, tinoramba chikudza zita renyu Jesu nekuti rinoshamisa. Tinokutendai chapupu chakatendeka, tinokutendai mudzi woupenyu hwedu, tinokutendai Alpha naOmega, tinokutendai mwamutsvene mangwanani ano, zuva ramatigadzirira Jesu. Tinoramba chivonga nyasha dzenyu nokuti dzinogara nekusingaperi. Wamasimba ose namatwa anyu kuti ndozvamakafanirwa, wamasimba ose semudzi wanyu kuti ndozvamakafanirwa. Mangwanani ano Jehovha, mangwanani ano mweya mutsvene, ribatwe noutsvene zita renyu nokuti rakakodzera. Mbiri yose kwamuri Jehovha, mbiri yose kwamuri El Shaddai, mbiri yose kwamuri mutsvene akatendeka. Baba, nezita neropa raJesu, mangwanani ano tinoramba chikutendai Mwari, mangwanani ano tinoramba chidzosera mbiri kwamuri mweya mutsvene, mangwanani ano tinoramba chikutendai Wamasimba ose. Baba, nezita neropa raJesu, mbiri kwamuri Jehovha, mbiri kwamuri mweya mutsvene, ribatwe noutsvene zita renyu nekuti zviro kwazvo rakatendeka. Mazviita Mwari mukana wakatipa zvekare, Mwari wekuti tigosvinumirana mweya mutsvene. Mazviita Jehovha, mazviita Mwari, mbiri yose idzosere kwamunoti muri Mwari, muzita neropa raJesu. Amen and amen. Amen. Amen and amen. Amen. Mangwanani anaya titende Mwari, ndoda kwemukana zvekare wavatipa wokuti tigoverane shoko raMwari mangwanani ano, muzita neropa raJesu. Amen. Amen. Regai tigamuchire vana vose veSpirit Impact, regai titende Mwari nekuchengetwa wherever you are. Regai titende Mwari zvekare noda kwevese vari kutiona maybe online all over the world. Toda kutenda Mwari nekuchengetwa nenyasha dzaMwari Wamasimba ose muzita raJesu. Amen. Regai tipinde mushoko raMwari kuna Isaiah chapter 55. Isaiah chapter 55 kubva paverse number 8. Muprofita Isaiah chapter 55 kubva paverse number 8. Regai ndiverenge. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so my ways are higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. For as the rain cometh down, and the snow from heaven, and returneth not thine, but watereth the earth, and maketh it bringeth forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater. Verse number 11. So shall my word be that goeth forth out of my mouth, and shall not return into me void, but it shall accomplish that which I have pleased, and it shall prosper in the thing whereto I sent it. Mwari ngavaropafadze shoko ravo mangwanani ano muzita raJesu. Amen. Amen. My title today is, whose report do you believe? Ndinodzokorora. Whose report do you believe? Mangwanani ano dai mweya mutsvene vakatibatsira, vakatigonesa kutipa understanding yekunzwisisa shoko ravo sekutaura kwavakaita. It is another thing yekungonzwa shoko, and it is another thing yekuve neunderstanding neshoko rinenge rataurwa naMwari. Pataverengesa pandiri kunyanyisa kuda paverse number 11, pavari kuti, so shall my word be that goeth forth out of my mouth, and shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I have pleased, and it shall prosper in that thing whereto I have sent it. Amen. Zvakuda kuve neunderstanding yekunyatsonzwisisa kuti pakutaurwa neshoko raMwari, kuti paya patinogona kugomberwa, patinenge tapa starting point
Mwari ndo pavanenge vakutoda kutoita a starting point, an introduction yezvinhu zvatinenge tichishuvira. But nhamo naMwari ndeyekushayiwa vana vanogona kutenda kuti zvaakataura hazvirevi nhema, ende zvaakataura aisa joka. Vadikani, God is not a joker. Mwari paakatotaura paya aitorevesa, ende anotoda kutoti shoko rake rizadziswe pamusoro pelife yedu. Mangwanana naye Mweya Mutsvene ngavatibatsire tigone kunyatsotenda kuti zvaakataura haana kutaura kune vamwe vanhu, but aitorevera kutoti zvitoitika mulife yedu, zvitozadzisika muupenyu hwedu. Mwari anenge achitodawo munhu anotomutenda, so that agone kuita zvaanenge achishuvira kuita pamusoro pemunhu waakasika. We've got so many promises dzakataurwa mushoko raMwari, but dzisati dzazadzisika mulife yedu. Why? Kwete kuti Mwari aireva nhema, no, but ari kushaya munhu anogona kumusungirira pashoko rake. Ari kushaya munhu anogona kutenda pane zvaakataura kuti zvinogona kuitika kuti zviitike. Dzimwe nguva zhinji tine zvatakanzwa nemachiremba. Chiremba akatokuudza kutoti condition yenyu kana chirwere chamuinacho hamusisina nguva yakareba kana makore akawanda muchigona kufamba kana kugona kurarama. Izvezvi mumwe munhu atori busy kurarama in fear nekuti kune ripoti yaakanzwa nachiremba. Yeyo mubvunzo mudikani mangwanani anu, whose report do you believe? Unobelieve here the negative report yakataurwa nachiremba kana kuti unobelieve shoko raMwari? Mwari ane zvikuru zvakataura pamusoro pelife yako, but chiri kunetsa kuti zvidzadzisike uri busy kuti zvingaitikawo paupenyu hwangu here. Maybe nekuti une background isingatarisiki, pamwe pacho nekuti une background isingatsananguriki. Unogona kutotenda kuti zvekwedu ndo zvazviri ngoripo. But I urge you mangwanani anu, don't come to a conclusion nekuda kwezviri kuitika mufamily yekwenyu, but tenda kune shoko rakataurwa naMwari pamusoro pelife yako. Whose report do you believe mangwanani anu? No matter the negative report yawina, no matter une mazita emadunirwa unogona kutaurwa nevanhu, but unoziva here kuti shoko raMwari rinoti you are a peculiar generation. Kureva kutoti mauri mune zvinhu zvinoshamisa zvakarongedzerwa naMwari mauri, but zviri kushayiwa munhu anogona kungozvitenda kuti no, I'm a royal priesthood. Whose report do you believe mangwanani anu? Shoko raMwari riri rei kuti rizadziswe pamusoro pelife yako, but nhamo iri kuitika ndeyekuti une zvimwe zvinhu zvawakanzwa ndo zvaunotenga, une zvimwe zvinotaurwa nevanhu ndo zvaunotenga, but shoko raMwari riri kuda kuzadziswa pane mukristu akanditeerera mangwanani anu. Shoko raMwari rida kuzadziswa pane hama neimwe neimwe. Mudikani hazvinei nemamiriro environment yaunogara. God is not worried about that environment. God is ready to change your status at any time, at any way. Kune mwe munhu akanga ari mushoko raMwari, mwe munhu ainzi Mephibosheth, aigara kunzvimbo yainzi Lodhibha kwaisatove necommunication kwayo, but Mwari vakuda havo kuchinja status yake. Ndava panobvunzwa nezvake, panotaurwa nezvake kuna 1 Samuel, kunotaurwa nezvaMephibosheth, panobvunzwa nezvenhoroondo yekunzi ndianiko anengaitirawo favor. Zvichibvunzwa, anobvunzwa anototaura kuti ariko zvake but chiremba. Unoziva here kuti kune vamwe vanhu vakatokanganwa nezvezita ravo vanotaura nezvecondition yako, but I want to encourage you mangwanana kuti don't worry about what you are, but believe who you are in the eyes of God. Vanhu vanogona kukuona sezvauri, but don't worry about maonero aunoitwa nevanhu. Mind about what God sees you in his eyes. Kune zvakawanda zvinoda kuitwa naMwari. Tanga tiri musizeni imwe yangochifunga kuti pamwe inoburika here, ichazoburika sei. Pamwe pacho tikati korona inotisiya here. But you want to thank God kuti pamwe pacho patinofunga kuti pamwe isati pakudi, Mwari vanenge vachiotoona nemaonero avo. Ndosaka pataverengesa vati my thoughts are different from your thoughts. Maonero amungazviite nemaonero atinoitwa naMwari zvakatosiyana. Maitiro atingaite panyika nemaitirwo anoitwa nedenga zvakatosiyana. His ways and our ways are totally different. I repeat,
Whose report do you believe? Ndikuda mutendi mangwanani anoti zvevamwe zvingarami, but not inini kana ndatenda kuna Mwari. Tinogona kunge tiri masituations akafanana, but tosiyaniswa naMwari noda kuti tinenge tine matendero ataita. In the days of Hannah, kune vazhinji vaitodawo mwana. That is what I believe. But matendero akaitwa naHannah akaita kuti iye abate chaida, vamwe vagosara vasina. Tinogona kunge tiri masituations ekuti pamwe pacho tinogona kunyararidzana kuti aiwa inga ndo zvatingori, but mudikani ramba kunyararidzwa nevamwe, because iwo ndo kuda breakthrough yako, iwo ndo kuda testimony yako. Unobelieve here kuti Mwari vanogona kukunyurura pakati pevazhinji, Mwari vanogona kukusiyanisa nevamwe pakati pevazhinji. Tingange tiri mufamily one inozikanwa kuti mhuri yekwaava ndeyevarombo, mhuri yekwanana uyu aiwa ndo zvavangori, but nhasi ndoda kuti ubelieve Mwari wandinoshumira kuti pakati pevakadaro Mwari vanogona kukunyurura. Ndosaka uchiona mhuri yana David vakawanda, vamwe vaitore neexperience yekurwa, but David asitorina kana experience yekutomborwa. David ane favor yaakatenda kutoti kana yatondimhara handirambe ndakadaro. Ndosaka uchizoona kutoti as little as he was, David akagona kusimudzwa naMwari. David akagona kusimudza kunyange family yekwavo. Hazvinei age yako. Ndosaka uchiona kutoti mushoko raMwari kune vakatoita madzimambo 88 years. Hazvinei age yako mudikani, hazvinei nemakore kuti aanenge awanisa kuti ndichazovawo chii. God is not worried about your age. God is not worried about your environment. Chaakungoda munhu anomutenda mangwanani ano. I repeat, whose report do you believe? Mugurumwanira revamwe tenda kuti Mwari vanogona kukunyurura. Indinotenda kuti kunyange champupuri chacho chikatouya, pane mumwe munhu anenge achitosimudzwa. Ndoda kuti mangwanani ano, no matter wane makore uri in the same situation, tenda kuti kana Mwari nyasha dzawo ukadzitenda kuti dzinogona kukuitira, mangwanani ano dzinogona kukuitira. Tine mumwe murume ari mushoko raMwari anonzi akanga agara for 38 years ari patsime raiporera vanhu, pekuti ngirodzi yaingoti ikauya yopfongudza mvura, anenge akangwara akangotuhwina imomo zvake zvotomuringana. But do you know kuti akagara makore akatopindana akapindana, nekuda kwekuti akanga akamira vamwe vanhu vaingoda kungomuisirawo, akashayiwa someone anogona kumusapota. Murikani unogona kushayiwa someone anogona kumira newe, unogona kushayiwa someone anogona kukusapota, but I urge you mangwanani ano, tenda murume anonzi Jesu, tenda kune musharuka yekare kare kuti iye kana angosvika chete zvako zvaringana. Murume anonzi Jesu asvika. Jesu chaida chete kungoti chingonditenda chete kuti I can change your story. Mangwanani I need someone who can believe that no matter the years andanga ndakamirira munana wangu, but kana ndikangomutenda chete murume uyu zvangu zvandiringana. Chiregedza kuisa focus yako kuvanhu sezvaungochimboita pamwe makore ese. Tenda kutoti kana iye ati ndinogona kukusimudza, unotosimuka ende life yako yotochinja. Whose report do you believe? Vamwe tine madeclarations atakaitirwa, vamwe tine maprophecies akaitwa pamusoro pelife yedu asati azadziswa, kwete kuti Mwari vaireva nema, but hatina kuzvivhenganisa nekutenda kuti no matter how big is the declaration rataurwa pamusoro pelife yako, no matter how big is the prophecy yataurwa pamusoro pelife yako, God is just waiting for you to just believe kuti zvinogoneka, zvinoitika. Do you know it is another thing yekubelieve kuti God can raise a dead person, God can raise Lazarus. It is another level. And it is another level yekutenda kuti if he raised Lazarus, he can also raise my life. I pray for you mangwanani ano, believe that this God can change your life. This God can change your status. No matter how hard is the situation,
no matter how hard the challenge you are facing, believe this God, He can change your situation. It is my prayer, mangwanana, kuti mutende Mwari kuti anozvigona. Do you know what is too big for your mouth to say? Your hands cannot handle it. So kana paine chaokuda, no matter how big it is, believe this God that He can do it for you. Panoto declare to you are one of the millionaires. Believe that you are the candidate, that you are a millionaire. The word of God can show to you are the possessor of properties. No matter how much can send in your pocket, believe that out of nothing you can have something. That is why Mwalibaka sikanika without any resource, but I need someone who is gonna say, no matter I don't have any resource, but because the word of God is saying, I am the partaker of this, I will be the partaker of this. Zvakaomadikani kuti unonzwira vamwe vanhu kuti dai zvaitika kuna ningi iwe usiri kuzvitenda. Chinonyanyisa kushanda ishoko rawatenda riri mauri. Do you know kuti vanotaura vanoti chirwere chiri kunze achikuaffecti more than chirwere chamukati mauri. To mean kuti vari kuti shoko riri mauri rinoproduce more results than shoko rawakangonzwa ukangotoro just like ngoti ingori shoko raMwari. Ndoda kuti shoko rakanyorwa muBible ngarichimanifesta into reality in your life, but rinomanifesta sei kana usingagone kuritenda. Ndoda kuti Mwari, whatever chamakanyora, no matter how many years amakazvinyora mushoko renyu, may that word become reality in my life. I hope ndinachatenda mangwanana kuti Mwari unozvigona. Mweamtsvene ngatibatsire mangwanana. You are a possessor of properties. Indinotenda kuti iye akatetwa murombo nechekare kuti tigova pfumi. Akatoroverwa kare pamuchinjikwa, aachadzoka futi kuzorarama ogozoroverwa, so that kuti unyatsozonzwisa kuti saka chokwadi chokwadi. Iwayo makore akawanda iwayo aakatoroverwa, akatodanidzira kutoti zvapera, aitorevesa zvakatetwa murombo nechekare kutoti yogotora mupfumi. Hakuna kuramba uchirarama muurombo kuti ndofunga Mwari achazodzoka, Jesu achazodzoka zvekare kuti azofa futi kechitupa pamuchinjikwa. Akatofa, akatomuka, zvakatokwana. But it now needs someone who can believe this God kuti Mwari andichada kuramba nchirarama muurombo nekuti makatetwa murombo nechekare. I want to live according to your words. God is ready to do a turnaround in your life. Dzimwe nguva tine mathimu akauya kumachechi, dzimwe nguva tine mataito akauya mwedzi nemwedzi, but akauya akangoenda zvikangopera zvakadaro pasina kana one chakabatika. Akusi kuti Mwari havasi kugona kualter life yako, but Mwari vakutsvaka kutenda mauri. But nhamo yaMwari ndeyekuti mutendi akabatirira kune zvaakangonzwa, akabatirira kune zvaari kuona. Iwe kune shoko raMwari rakamira kuzasi kwako pamusoro pelife yako. Kune rimwe shoko raMwari randinogara nditi Mweya Mutsvene, ndibatsirei rigone kuraramika mazuva edu. Ndinoona kuti shoko raMwari rinoti zvisina kumboonekwa kana nemeso, zvisina kana kumbonzwikwa kana nenzeve, ndo zvakagadzirwa kune uyo anotenda, kune uyo anovada. Mudikani, kune chinyowani here chati chaitika mulife yako chekuti vanhu vari kutokatyamara kuti hey, zvagoneka sei, zvakaitika sei. Kana usati wanazvo zvakadaro, mudikani, believe this God guy. Tenda kuna Mwari uyu. Kune zvinoshamisa zvaada kuita nelife yako, kune zvitsvo zvaada kutanga newe palife yako. Nhamo ndeyekuti uda kuti Mwari akuitire zvaakamboitira ningi. Aiwa, Mwari hapererwi. Mwari ane zvikuru zvaada kuita nelife yako, but ari kutsvaka kuti ndoitira kuna aniko because iwe hausi kumutenda. Mangwanana, tenda kuti Mwari can start something new in your life, can do something great upon your life.
Why? Ausungori munhu nje kana kuine chimwe chisikwa chiri panyika chakakosheseswa naMwari, chisikwa chinonzi munhu. Nekuti munhu ega ndiye akafirwa naJesu. Munhu ega ndiye ane ropa rakaita kuti ribude pana Jesu, kurasikirwa neropa rake. Mwari kuti mwana wangu siya akudenga, unofira munhu akaita semunhu. But munhu wacho kuti achitenda kuti Jesu zvaakafira ndezvekuti nezvekuti ngazvimanifeste pamusoro pelife yangu, ndo zvaari kushayiwa mangwanana. Refuse to live an ordinary life because our God is not an ordinary God. Refuse to kungoraramo zvakangojairika nekuti Mwari wedu ane zvikuru zvaanogona kuita in life. Mwari wedu ane zvikuru zvaanogona kukonzeresa muupenyu hwedu. Whose report do you believe? Do you believe that you are a great person? Do you believe that you are a candidate yekutoona zvinhu zvinoshamisa? Nezvauri izvozvo mudikani, nekoko kwaunogara ikoko, Mwari uyu anogona kuita zvinotyisa, zvigonzwikwa mukurumbira wazvo. Mangwanani angu, munamato wangu, tenda kuna Mwari, tenda kuna Mwari, tenda kuma promises ake. Believe that he can alter your situation. Believe this God, that you are divinely protected. Vamwe zvitiri kungogara tiri mufield zvinogona kungodai. Ukangobatwa nekaflu oti ndofunga ndo yato corona. Ukangobatwa maybe nekachikosoro otofunga ndofunga ndo yato corona. But hey, do you believe that you are divinely protected? You have got so many angels surrounding your life. Une protection 24/7. Whose report do you believe? I want someone today who's gonna believe that I'm going to rise beyond people's imagination. I'm going to be celebrated. No matter staramuranga risingazikana, but because ndatenda Mwari werudzi urwu, great things are gonna manifest in my life. There is no project which you are going to start which is going to fail. Ukazvitenda mudikani, no matter ukamboita zvimwe zvikaondomoka, but believe that this year I'm going to rise. No project of mine is going to fail. No matter I've got no one who is supporting me, as long as I am with God on my side, all things are going to be well with me. I need someone arikuzotenda kuti no matter kune ma closed doors which were there before my life, from today, because I'm believing this God, there shall be no gate which is going to be closed before me. Jitende kuti no matter what, zimengwa economy payatori apachatotarisiki, but believe that you are not going to suffer. You are not going to struggle. Whoever anovimba naMwari, vana veshumba shoko ravanoti vana veshumba vangatoziyani nzara, but kwete wakarurama waJehovha. Ramba kushoterwa muupenyu hwako, ramba kustrugula muupenyu hwako. Believe that you are going to cross. Panoperera vamwe iwe tenda kutoti iwe unopfuura naJesu wako. You are going to cross the uncrossable rivers. Paukapegerwa nevanhu kuti apa upapfuure, but ukatenda Jesu uyu unopapfuura. Munamato wangu mangwanana, that there shall be no limitation, there shall be no disappointments. Believe that you are not going to experience any dryness in your life. Ukazvitenda, no matter kune maripoti angataurwe nevanhu, you are going to make it in this life. Believe this God. He has got so many things which he wants to do upon your life. Kune zvizhinji zvaakataura pamusoro pelife yako. Mudikani unogona ngoine mabattles awakafesana nawo. But don't mind about the huge, cannot how big is your enemy is. But believe that this God can make you a conqueror. Because shokora kira katogara totaura nechekari, that you are more than a conqueror. Ndinofanira mukomana anonzi David.
neukuru hwese hunotaurwa Goriath kuti akanga ari. Iye akatenda maari kutoti I'm more than a conqueror. With this God ndikangomutenda chete Mwari handinyadzise. Mwari ari kutsvaka munhu anomutenda nekuti shoko rake anoti hakuna akavimba naye akanyadziswa. I believe this God that he can do great things upon your life. Mudikani, zviteni kuti chero iri mari, it shall be not a problem to your life. Ngainetse kune vamwe, but ngaimhanyire kwauri. Do you know kuti life izvezvi zvitiri muZimbabwe yakadai? Vamwe vari busy kuchema kuti nai Mwari zvichazovei. Vamwe vari kutotenda Mwari kutoti Mwari ndokutendai because pakuoma kwazvo ndo pandiri kutosumudzwa nemi. Pakuoma kwazvo Mwari ndo pamuri kutondirangarira. Unozvitenda here kuti vamwe vanogona kuomerwa but iwe unogona kutorarama zvakanaka? Ukazvitenda Mwari vanogona kungosupply all your needs according to his riches. Ndosaka utiona mushoko raMwari munguva yedrought vamwe vachishayiwa zvekudya, Elijah aiprovidwa nedenga. Kune makumbo anogona kungotumirwa naMwari. Elijah was not even worried kuti chikafu chanhasi chichabva kupi. Chaingoziva kungoti wandakatenda anozviziva kuti ndinoda kudya. This God can do something which is beyond human expectation. Zvinogona kunzi nevanhu zvingagoneka here. Mwari ndozvavari kuti my thoughts are different from yours. Hakuna shoko rangu randakanyora, shoko rangu rinoburuka, rinofanirwa kudzokera kwaari risina kuzadziswa. Murikani, check on yourself. Maprophecies mangani, madeclarations mangani. Akataura, mamwe atone makore, mamwe wakatokanganwa, mamwe pamwe pacho wakanyora, pamwe pacho unotori nemadreams awo wakatomboratidzwa naMwari. But asati zvazadziswa. Not kuti Mwari ane problem, no. Mwari ari kutsvaka kani munhu angangomutenda mangwanani ano. Believe that you are the only person which God is going to locate mangwanani ano. Believe kutoti kunyangwe vamwe vanhu vakanzi vashayiwa, ini denga richandiprovide. You are not going to struggle. Believe kuti kana wakambengochichema, your morning is over. This is the time that the shout of joy will never cease in your life. No matter auna kana pekutangira, Mwari vari kuti my thoughts and your thoughts are different. Urikushaya kuti Mwari zvichazovei, your thoughts and his thoughts are different. God is just looking for someone who is believing. Do you believe him? Do you believe this God? You are divinely protected. You have got divine provisions. Believe that no more delays are going to manifest upon your life. No more delays in your prophecies. No more delays in the promises of God. Believe the word of God. That you are not the head, you are not the tail, but you are the head. Believe God. That hausi candidate yekungonza vangaverengo here vakanotokanganikwa. No. Believe that your name is going to appear among the millionaires as well. Don't worry on what was going on in your life, or no matter what you are facing like now. But believe that this God can rewrite your story. This God can change your story. It is a matter of believing this God. I ask you again, whose report do you believe? Zvawakaudzwa here nemadzitete ako? Zvawakaudzwa here nana sekuru? Zvawakaudzwa here maybe nevawakadzidza nawo? Pamba kuti wakabatirira pamwe zvakataurwa naticha wako kuti iri dofo iri rinoitei? Pamba kuti ndo pawakabatirira. But I want you to believe this God. That in this life you are going to make it. In this life you are going to be celebrated. Do not utende Mwari mangwanani ano. Kuti no matter what was going on in your life, pawamutendere ipapo ndo paanochinjira status yako.
pomutendera ipapo ndo paanochinja upenyu hwako. I remember in the word of God pane mudzimai anonzi akatokanganikwa kunyange zita rake, anotongoti mudzimai wekubuda ropa for 12 years. Imagine kana wasvika level yekutoti kana zita rako harichatozikana. Dzimwe nguva ndo state yavari. Whatever you are going through, it is part of your testimony. Vachasara vakutaura kuti wakambenga wakadai, but Mwari atokusvitsa pane imwe level. Mudzimai anonzi mudzimai wekubuda ropa. Zita rake hatinzwe nezvaro, kunyange nezvemhuri yake hatinzwe nezvayo, but tinongonzwa nezvecondition yaakapindana nayo. But ndinofara nechakazoitwa nemudzimai. Dzimwe nguva Jesu akatombenga atomboripo akatombonzwawo, but haana kuzvitenda. Tine vanhu vazere nekungonzwawo nezvaJesu, but asiri kutenda kuti Jesu wacho uyu anogona kuchinja life yake. Mudzimai anozosvika paanozoita decision, otenda kutoti kana as long as ndiri kungonoita mahwekwe naye, life yangu ngaibve yatochinja. Ndikangonobata chete mupendero nguo yake, ndiri kubva ndatopora. Such kind of belief, kutenda kwakadaro ndo kwandiri kudawo mangwanani ano. Kwekuti uri kuti hazvinei nekuti ndabatwa ndaiswa ruoko pamusoro wangu, hazvinei kuti vaziva here zita rangu, hazvinei kuti vari kuziva here background yangu, but pandangozvitendera chete kuti naJesu zvangu zvatobhadhara, life yako ngaibva yatochinja. It is my prayer today, may God rewrite your story. If you believe this God that he can change your status, truly this God is going to change your status. Kune chimwe chirema chakanga chichitozikanwa chinotogara paBeautiful Gate. Imagine kugara pari kunoporera vamwe, vanhu vachitopindawo, vafundisi vachitopindawo muchechi, votobuda hama dzake dzotonomusiya paBeautiful Gate. Imagine Beautiful Gate riri kutonzi suo rakanaka, but akanga asina chakanaka chaionekwa. Why? Nekuti maari makanga masati makurunga chiya chinonzi kutenda chiya. Kusvikira rimwe zuva nyashawo dzazomuringana, panozoyo Peter naJohn oti chiri matiri ndo chatinokupa, ukazvitenda life yako iri kutoshanduka. Mudikani unogona kunge utori paenvironment yakatonaka padhuze nemunana wako, but ukasatenda unogona kuita mazuva nemazuva, ugoita makore nemakore, but uchingozikanwa kuti auyoyo wokugara paBeautiful Gate, uyoyo yakaakadai so. Kusvikira wagona kutenda mangwanani ano, whose report do you believe? Unotendera kuti uchangovawo chirema chichangogara paBeautiful Gate? Unotendera kuti uchangovawo hana anongodiwa hake nemurume wake, but achingogara asina mwana? Tenda kuna Mwari. Great things are going to happen in your life. Believe this God. There's going to be a dramatic change in your life. If you believe this God, kune vanhu vakanga vasisati kuziva vari kuzokuziva because of this God. Kune vanhu pamwe vakatenga vatokukangana, but ukamutenda Mwari pokama usingaverengi, vanhu vari kuzotokuverengawo. Vanhu vanenge vakutomira toti aiwazve mutambo haugone kuitwa uyu kana David asipo. Madzikoma Josefa akatenga atomukangana, but nekuda kwekuti akagona kuramba achingotenda Mwari, pawakakanganikwa vanhu vanenge vakutomirira iwewe. Believe this God that you can be the breadwinner of your family. Believe this God that among the millionaires, you will be part of them. You are going to possess my properties. Ekuti kukabvunzonzi ndiani muridzi wavo, azvinechane newe, but ukazvitenda kuti Mwari unogona kukuitira, zviro kwazvo Mwari unogona kukuitira. This is the moment to allow God to alter your life. This is the moment to surrender your life to, oh God, take over upon my life. Mwari ndakuda kucelebrate kwa Mwari ndakuda zvakanaka pamusoro pelife yangu. Just believe. Hakuna Mwari chimwe chikuru chaari kuda, akungoda kutenda kwako chete mangwanani ano. Tukazvitenda amongst vanhu, ini Mwari
ndinogona kukusumudza pakati pevamwe vanhu. Ndine here kunyangwe ari kuda mari anoti kunyangwe mabhengi akavharwa but Mwari ndiri kuda mari. Do you know kuti our God doesn't work with our banks epanyika pano? Anogona kunge akavharwa mabhengi but iwe kana uchida Mwari anogona kutoita maths nemastrategy ekuti yako iuye. Believe this God. All things are possible with him. No matter unema impossibilities, aukuti Mwari izvi zvingagonekera. All things are possible with him. Just believe. Just believe. I urge you. Kunyangwe pauchange uchizonamata. Don't pray if you don't believe. Whatever you are going to believe, God is going to give you. He is the supplier of everything. He can do it to your life. It's not too late for God to turn around your life. It's not too late for God to change your life. It's not too late for God to do great things upon your life. You are not an ordinary person. Ukaona Mwari wakugona kuti, let my son go and be crucified for you. Kroto, you are a great person in the eyes of God. Allow God to do great things in your life. It is my prayer that may this God give you a genuine smile. It's not too late for this God. Maybe you are in fear. Maybe I'm watching what God or chungo to battle Mwari why. But it's not too late for this God. Believe that even now, as I'm speaking, even now, if you allow him, God is going to do great things. You shall be a talk of the family. I repeat, it is my prayer that you be the talk of the family, be the talk of the town, be the talk of the city. Neuda kwezi testimony rengeretwa na Mwari pamusoro pelife yako. Imagine vese vaitwa na Mwari. Kwangu vene mukurumbira kuti makazvinzwa here zvakazoitika kuna Sara. Makazvinzwa here zvakazoitika kuna Hana. Makazvinzwa here zvakaitika kuna Mephibosheth. Makazvinzwa here zvakaitika kuna Elizabeth. We've got so many people vakaitwa na Mwari. Just because they believed in God. No matter what they were facing in life. But vakaramba vachitenda kuti na Jesu zvinogoneka. Na Jesu zvinoitika. And God was so faithful to them. Zvakagoneka, zvakaitika. And it is the same to you. Zvinoitika. That supernatural intelligence yaokuda iye, whether to your life, whether kuvana vako, I believe na Jesu zvinogoneka. Magraduation aunotoshuwira kuti angaitika kumhuri kwedu. It's not too late for this God. Tinavo vatinavo yekuti dzatonhoroondo yekuti vakanga vasingatozikano. This God can do it to your life. You are going to be celebrated. You are going to be celebrated. You are blessed. You are favored. You are a great person. I pray, stay blessed. Stay blessed. This God can do it to your life. This God can turn around your life. My last word to you. Whose report do you believe? After all the negative reports which you have heard, after all the negative names which you have been named, after all the failures which you have passed through, whose report do you believe? Do you believe that you are going to rise again? Do you believe that it is your time to shine again? Do you believe that people are going to come and say, what really happened? Asking you, whose report do you believe? You have a blessed day? I believe this God is going to do a mighty thing
if you just believe Him, if you just believe Him, great things are going to manifest. I'm ready to hear your testimony. I'm ready to see your testimony. No matter how far you are, what I know, this God is able to do great things upon your life. This God is able to alter your life. This God is able to shift your name kuva pasi payange akavanzwa ipapo kukuisa pamusoro pakakwirira. Believe in my God. He is able to rewrite your story. This God is able to change your story. Believe Him, for our thoughts and His thoughts are totally different. Kana kuine shoko rakatomboya kuupenyu hwako, mudikani, rakamira kuti results upon your life. Kana uine prophecy yakatombotaurwa in your life, hey, Mwari havana kureva nhema, rakamira kuti rimbovhinganiswa nekutenda. That ingredient of faith ndo yakangomirwa chete pamusoro pelife yako. Believe this God, you are a great person. Believe this God, you are one of the billionaires. Believe this God, you are a mighty man, you are a mighty woman of God. Bless you and bless you forever. In Jesus' name, amen.